Ndakaroorwa nemurume wekutanga pandagara naye 5 months, ndobva afa. Ndobva ndaroorwa newechi2, pandagara naye 7 months, ndobva afa. Ndobva ndaroorwa newechi3, ndiwo ndakazobereka naye vana, ndobva afa. Asi pandinofamba pese ndichitsvaga kubatsira, ndiri kunzwa kunzi vabereki vangu inini ndivo vakaita izvo, vakandiita mukadzi wechikwambo. Saka ndikarega kuita zvemurume Vane panze uyu. Kumira ndichada kuroorwa. Chindobazerawa. Ndinondipfekera face yemurume. Garawa. Thomas. Dzimweni dzenguva ndinotomboita Audiwa pasi. enda kuchipatara. Yakuseri kuindo. Karapiwa, ndikamira chechi, hazviperi. Ndikaenda kunodya mishonga, hazviperi. Ndikazodzokera kuchechi, ndikasvika, ndikanamatirwa, ndikaudzwa kunzi shandisai mvura soso. Mukashandisa mvura iyi, mukaona zvapera, roorwa ive kuti chini ichi chinoda kutsvaga kukuuraya panguva ino, nekuti chiri kuti mune nhaka. Saka inini ndazotorwa nemurume wangu wandinaye, ndane mwana wangu wandinaye. Chinhu checho chinotondiurayira chero vana. Ndikazo akazorwara, ndobva ndaenda kwaakasukuwera kumagazi panosindibatsira. Bva zvabva mwana wangu apedzisira kupanga ine 16 years. Ndasvika ikoko, vakabva vaburitsa nyaya yangu, vapedza vanhu vekuchechi ndobva tsamba, ndobva vanditi endai netsamba yechechi kune vabereki venyu, kune vamwe kuti ndobaba panguva yedu, nekuti vanhu ava vese vari kuziva nyaya. Ndakakwira bhazi, ndobva ndaenda kuRushinga. Pandasvika kuno, baba wangu vainganetse nekuti pakashaika mwana wegore rakapera paseri anga ndakavafonera kuti baba ndashupika. Ndobva vanditi ndazvinzwa mwana wangu Chihera, zvinopera sha. Ndobva ndakagara kwe2 weeks. Ndakaona zvinhu izvozvo zvakanga zviri kuitika pandiri zvakaita sekuti mire, nekuti ndinopwititidzirwa chihosi ndakarara, zvokuti ndakabuda panze, ndikatarisa kuti kuya kundipwititidzira chii chabatidzwa panze, handichione. Ndokazvidzwa mumba munenge rakati ndikatonakuendodzipinda, zvototi ndinotorara mumba munenge mutori nemumwe munhu anozokwanisa kundibatsira. Saka ndakazoenda ikoko netsamba, ndichibva ndavaudza baba vaenda tichega nditezvekuenda. Baba, ndaya netsamba yechechi. Tsamba yechechi yanga yakanyorwa kuti pane chikwambo chiri mumusha chisingadi kuti ndiite musha kana kuti ndiite vanhu, chidi kuti ndigare nemurume kwangu, ndiite vanhu. Baba vaenda vanosidza tsamba iyi, vakati inini ndinoda Mwana ari kunzwika singaite. Ndakadzoka kumba, ndobva ndatengesa huku dzangu. Pandadzokera kumushinga, ndobva ndakatora baba, ndobva ndaenda navo kumagazi. Ndobva vasvika, ndobva vaudzwa nangasukuwena. Vakanzi kwenyimiko kana mamuchida kuti mwana wenyu muchifambira dambudziko remwana wenyu, madii kuuya nehanzvadzi yenyu? Mwana ngaende parifu. Ivo baba waye ndobva vapatsika tsika ipapo. Ndobva zvanzi nyaya yenyu imimi ndaona kuti mune kuhwandira kwamakaita, asi yenyu ndakatora musangano pana mutungu. Baba vakazonditi tatega mwana wangu handinoti kofambiswa sei, asi ivo ndo vanowana, ini ndinotambudzika. Vakunditi chitsvaga mari yekuti utakure inini natete kuenda kubocha. Ndopanga baba, ini mari ndinoiwana kupi nekutambura kwandiri kuita ikoko? Ndobva vati alright, zvinhu izvi zvinogona kuti zvikaitwa nababa wavo. Ndikati ko zvino zvavakafa, ini ndimi baba vangu wandinoziva, nokuti zvinonzi ndezvedzinza, ini nzinza handiziva panotangira, ndoziva inini, imi ndinozoziva kwazvikatangira. Ndobva wanditi iwe uchirega ndiende ndinotsvaga vanhu pamaapu. Ndikatsvaga vanhu pamaapu, inini vanogona kubata zvinhu, ndichakufonera. Ndikati chitorai namba dzangu. Baba vakaramba kutora namba dzangu, ndobva vandipa dzavo. Dzavo dzacho kuti ndidzifonere dzikutodairwa nemumwe munhu asiri ivo. Ndakazofonera hanzvadzi dzangu dzekumuzarabani, ndobva ndataura, ndobva vandipa nhamba idzodzo. Vakati idzo nhamba dzababa idzi, kana dziridzo dzavakakupa hadzisiridzo. Ndobva ndavafonera: "Baba, makadii? Tiriko, makadii? Ko mwana wangu uri kusafona? Ah, nhamba dzenyu baba dzamakandipa hadzisiridzo, ndakanga ndichida kuti ndinzwise." Saka vakazoronga vakanga papera mwedzi. Baba kubva ipapo havafoni, havana chavakataura. Ende ndakutoona kuti zvinhu zvacho zvakutoita worse. Madzipirwo andinoitwa pakurara kwandinge ndakaita, pandikaya kuno kunditsvaga nyaya yekutaura nyaya yangu kuti ndibatsirwe mwana wangu achirwara, ndakabva ndatosvika kumba pakunobepura kwakaita mwana wangu, mbudzi yangu yakabva yadonha ndamitu, yakabva yadonha, ndobva yaitwa zvakanaka. Ndobva ndati ah, pamwe zvapedzera shungu kumbudzi. Saka ndodambudziko rangu randinaro. Saka unoda kuti ubatsirwa sei? Kutsvagawo rubatsiro inini, chero kune vanhu vanokwanisa kubata zvinhu, vanokwanisawo kuti vadedzerwa pangu kana vachitoshedzera, chero vakauya. Handizive, ndinongoda rubatsiro rwokuti ndibatsirikewo chete, nekuti vana vangu chero ndikatofirwa handina kana hama yangu kana inouya. Manext door ndodzinenge dziri hama dzangu dzinotondiputawo pamatambudziko. Saka inini vabereki vangu ndatadza kuziva kuti ndakavatadzire chii. Ndikukumbirawo rubatsiro nekuti ini handina kana mwana. Vakakuuya kuno kwamambo ndiani? Inini pana sisi vangu ndovakandifonerawo kwaMutaroko, ndovakambonditi kuno kune umwe mwana aitambura semutamburo wakuita munin'ina wadiwa, aendawo kwamambo unotaura dambudziko ravo. Ndokuuya pandai. Vabereki vako vari kupi? Rushinga. Tipewo $10 timupe mari yebhasi. Nyaya yataakuita ndeyekuti taakuti isusu imimi munozotora nhamba dzemwana mo next court, modza mukuri, mochaira foni vabereki vake waikuti vatibvunze kuti chikwambo chiri kusenzesa pamwana uyu chaari kutaura zviri kufamba sei. Zvinhu namba dzako unozopa vanhu po zvinowanika mumusha mukurarama zviripo. Saka ipa ngoropuwa namba, uzopa Ines namba dzacho. Ndienda kuvatora inini, baba? Aiwa, uendewe. Amendemi. Zvazvedu wozouya mudare kwamambo kuti ubatsirwe. Wazvinzwa? Rega tinokuba toshedza vabereki vako vatudze kuti chikwambo chacho chii chiri kuitika pauri kuti vachiita kuti mukadzi wechikwambo. Next.